anotinzwa. Asi pano apa ndopagedhe racho, nokuti heuno iri kutiropafadza. Saka ari panzvimbo iyoyo inonamatwa zvakadaro, ndopaari kuti achingoti diki, anoti vanhu vanoti ndinyani. Haleluya. Vadzidzi vakagotaura, vamwe vakati ndini diki, iye akatarirwa zvokuidini vacho munoti ndinyani. Zvakasiyana kuziva Mwari nokuziva nezvaMwari. Haleluya. Pita ndokubva apindura akati ndini Kristu waMwari, mwanakomana wokumusoro-soro. Akati Pita, nyama neropa zvina kukuzarurira, nokuti nyama neropa zviri kunamata zvimwari zvakasiyana nezvouno, but Baba vangu vari kumusoro kudenga ndo vakuzarurira. Haugoni kuziva Mwari kana ivo Mwari vakasazvizarurira kwauri. Watinonamata anonzi Mwari, vana rinoti Mwari pachishona rakaumbwa pamavara anoti munhu ari zvaari. Kana tikashuti nemunhu ari zvaari, tinokuti munhu ari, nokuti ihodzeri isina chikonzero, uye haina chikonzeri. Ndiye anokonzera zvinhu zvese, asi hapana wani chinokonzera. Saka tinokuti munhu ari, tikashuti nafuti ndopanobuda vara rinoti munhu ari, ndopanobuda vara rinoti Mwari. Kureva kuti ari zvaari nekuda kwake, haana anomukonzera kuti anzi Mwari. Saka akasakuzarurira kuti ndini ani, haugoni kumuziva. Ndosaka vekare vazarurirwa naye kuti ndini ani. Vamwe vakamuti Jehovha Jireh, the Lord my provider. Vamwe vakamuti Jehovha Nisi, my banner of victory, my flag of victory. Vamwe vakamuti Jehovha Shalom, the Lord my peace. Vakamupa mazita akasiyana-siyana. Vamwe vakamuti Jehovha Tzidkenu, vamwe vakamuti Jehovha Roshi, vamwe vakati Jehovha Ra, vamwe vakati Jehovha Rafa. Vakamupa mazita maringe ne-encounter. I want you to have a personal encounter with him. Azvizarurire kwauri kuti umuzive zvakakwana. Haleluya. Murume akaparidza sitereki kuti darika tese, anonyora manzwi aya kuti ndimuzive iye, ndimuzive iye, ndimuzive iye. Ndava vanhu vaiziva zvainamata munzvimbo, but Jesu achisvika imomo anochallenja maprincipalities enzvimbo. Anoti ndinombunzani, akati Peter, anza yawataura iyi, nyama neropa zviso zvakuzarurira. Ndoda kutaurira, kana ukamutaurira kuti ndiye ani, anokuudza kuti iwe ndiwe ani. Ndaka Peter anoti ini ndini Kristu, mwanakomana wokumusoro-soro. Akati waita basa wandidifaina, neniwo ndakuti kudifaina. Akamuti iwe ndiwe Peter, ndinoti kwauri iwewe Peter, parware urwu ndichavaka kereke yangu, which means Jesus is the rock upon which the church is founded. All other ground is sinking sand. He is the owner, anoti yangu, and he is the builder, anoti ndichavaka. Saka the builder happens to be the owner and he is the foundation thereof. Hallelujah. Hallelujah. Tiri kuti nheyo yacho ndi Kristu, muvaki ari Kristu, muridzi wechechi yacho ari Kristu. Ndosaka muchiona vadikani, munhu wana akabuda achifunga kuti ndabuda ine havandioni. Paanodzoka anonyara, ndava panenge pawedzera vamwe 10, iye abuda ari 1. Nekuti muridzi wayo anonzi Jesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Ndobva ati paruware urwu ndichavaka kereke yangu. Sei ari kuti paruware, ndava paruware pane bako riripo riri kunamatwa. Iye ari kuti urwu, ruware urwu rwepaSezaria Filipai, rwuri pasuo reHadhesi. Iniwo pane suo reHadhesi, pane bako iroro. Ari kuti paruware runourwu runonzi Jesu, dombo rakare kare rakaraswa nevavaki vavanhu rikaitwa musoro weikona. Ari kuti ndichavaka kereke yangu, asi ari kuivakirei vadikana? Haasi kuivakira mutambaratede, ari kuivakira matambudziko. Mukubadzwa ira pafona. The church was designed for dangerous terrains. Ndobva ati ndiri kuigadzira iri 4x4 kuitira kuti pazvinorema inokakata. Ari kuti
kuti ndichavaka kereke yangu, achipedza kuivaka anoiti gete nemasuweyadhesi nebako riya rainamatwa raitwa mahuman sacrifices. Ari kuti yangu ndinoivaka paruware runonzi Jesu, asi ndaivaka paruware urwu ndiri kuitsveta iri dhuma iri gete iri mahwekwe nesuwo reyadhesi. Uri kupadzwaira akatoivakira kuti suwo reyadhesi isakunda church, which means the church is a victorious church. The church is a powerful church. Aiwa, terera iwa kanditarisa, uri powerful iwewe. Azvinei une misodzi pamatama, uri powerful iwewe. Wakarara hope, uri powerful. Nai ndinodzani kweni, ndinodzani. Pastor Timafukidze, kokana ndakadai, ndinodzani. Ini vanini, kokana ndikagara pasi ndinodzani. Kokana ndikabvisa magirazi ndinodzani. Azvinei uri kuchema, azvinei uri musituation ipi, you are more than a conqueror. I may be down, I'm not out. Ndinogona kudonha asi handisati ndabuda mugemu. Usafara muvengi wangu, Mika chapter 5 verse 7. Usafara muvengi wangu, ukandiona ndawira pasi ndichasimukazve, ukandiona ndiri murima, Jehovha vachava chiedza changu. Hallelujah. I'm down. Tell your neighbor, I'm down, but I'm not out. I'm down, but I'm not out. Handisati ndabuda mugemu. Muudze kuti kudonha hakusi kufa. Muudze kuti kufirwa nemurume hakusi kupera. Mutaure handiperi zvokudaro. Come on, you are powerful. You can clap hands for Jesus. You are powerful. Ari kuti yangu ndinoimisa pakuti masuwo eyadhesi hagoni kuikundai. Ndosaka Habhakuku manje ari kuti kunyange mombe dzikashayikwa mumatanga, miorive ikasaita blossom, ari kuti mizambiringa ikasabereka, kunyange zvakadaro ndichava nemufaro muna Jehovha. Ari kuti Jehovha ndiye mufaro wangu. Ndoda kutaura kana uri muna Mwari, you are grounded in Christ, you are postured in Christ, you are founded in Christ. Foundation yako kana iri Kristu, nothing can move you. Hallelujah. Hallelujah. Iwe pane zvinoda kukukura, asi iwe uri kuzokura uri mukati mezvinoda kukukura. Business rako raukutarisira pasi. Ezvo uri kutofunga kuti zvava vachitaura zviya ndiinde nechipepa ndonyora mariko ndorega ndoita sei. Business hombe, asi nokuti iwe hauzvizivi haugoni kutoita seed for that business. Hallelujah. Hallelujah. Look at your neighbor. It's a neighbor. Do it out. It's a neighbor growing through tribulations. Ari kuti kunyange zvakadaro ndichava nemufaro. Pari kutarisirwa kuchema iye ari kuti ndinova nemufaro. Ndoda kutaurira shamwari yangu, pane vaifunga kuti nokuti wakashirikadzi uchatambura. Ndoda kuti vachakwereta kwauri uri shirikadzi. Pane vakakuseka pawakarambwa vakati hei warambwa. Ndoda kutaurira shamwari yangu, the best revenge is success. Enda unobudirira. Kana muri amai makarambwa zvakaisteleto, monotenga rokwe rinodhura. Wofamba confidently nekuti kurambwa nemunhu hakusi kurambwa naMwari. Hakusi kurambwa naMwari. Hakusi kurambwa naMwari. Terera musinguru. Hakusi kurambwa naMwari. Hallelujah. Amuna mabhoyikana anoita munhu kana akaramba munhu akazomuona akachena
The best revenge is called success. Kana vana anokuvenga inda ukubudirira rana kambani yako ngaisimuke endesa vana kuchikoro chemhando iwe uri musingo iwe uri mito mawindozi muripo here apa masingo madza muripo here apa. I want to tell you something. It's now time for your harvest. It's time for your harvest. Yanguwa yekupozharifa vacho vamairira vaya muchitsvakira mapamba vacho vamairira muchitemurira fees yava time yekuti mumbokohwa manje yava time yekuti mumbokohwa manje. Tererai shirikadzi pamunoenda munionekewo kuti ndigotenda Mwari nokuda kwemunamato wangu. Vamwe venyu muri kuzokwira ndege nekuda kwenherera ndati nekuda kwenherera nekuda kwenherera hazvinei uri musiku uri kuzopemberera wakomwana ari kugraduata. Taramba mahodhoko ese, taramba zvirwere zvinoda kukupfutira, taramba mweya wamamidhieni unouya patime yekukohwa. Tikuti wakomwana achadzidza, wakomwana haasi kuzodzingirwa fees, wakomwana ari kupedza. Muri kunyatsondidza here nevana vacho kuti havatodairi amene dai vaiziva ndiri kutorwa dzakakura dzako iyoyo, ndiri kurambidza mweya china yekumusha kwenyu. Icho chakaenda namudhara wako chinoda kuenda newe, but hakuna iyoyo. Toda kurova yakatambika paguta renei, dhuma maandateka akatakura mwanakomana mumwe woga wechirikadzi, dhuma naJesu maandateka aita mahwekwe naapateka maandateka versus apateka. Jesu akati apapiwe apa panochowa munhu wakakatakura havigwe uyu. Ndatiterera mwana womusiguru, hausi kuzosvuta mbanje chero wanga uchidzida. Ndabvisa hali yemutoriro, ndabvisa hali yechihure. Uri kuzochata iwewe, unograduata iwewe. Upenyu hwemakorokoto ndehwekumba kwako, zvisinei nebackground yako. Chimwe chakapinga pano ndechekuzopenga, kuzopopota. Munoziva kuti gudo mupengo rinokubura matombo ese richitsvaka mhani. Ndo zvatakavinga panapa. Tiri magudo mupengo takauya kuzokudura matombo, nokuti pasi pematombo aya pakafuzirwa mamwe mazita. Pasi pematombo aya pane zvikari zvine mazita evamwe vanhu, pane zvikari zvine ficha yevamwe vanhu. Zvino gudo mupengo rinongomhanya richikudumura. Kunodaiwo rakudumura zvipepa zvaenda nemhepo. Toda kuti pese panga pakavigwa zita rako, iwe nherera, ndauya ini gudo mupengo, tene mupengo kuzokudumura. Here is a secret. Imi nherera nemi vana vemasingo nemi shirikadzi, chiitai number 1 kuteerera mufundisi. Kana kuti kuteerera vafundisi takaitituka nemhanyika. Vamwe vese chero vakatimukira ini rekai. Uine kuti kamutsiura ukabhoikana nyarara uya kuti baba sora. Usabhoikana. Takatofambira nyaya dzako. Takauya kuzovhundukira vakaraswa vasina mazita. Ndivo Mwari vari kuda kupa mazita. Come on, you are going to grow. You are going to grow through tribulations. Zvomwari kuti vanyanya kutaura pamusoro penherera nemasiguru nemawedhokwesu. Shamwari, life yako iri pari nane kuti wana vabereki vekunotinira.
Pastor Aisa vakati koivo vasina vanotura kunani kumutoro. Kune vamwe vasina vekuudza kuti bhutsu dzavo. Kune vamwe vasina kutaurira kuti fizi yavo. Kune vamwe vasina wekuudza. Iwe utori nani? Une vabereki vokuudza. Pane vasitumburi nokutaurira. Ndo vatavinga ivo usevhisino iyo. You are going to grow zvakadaro. You are going to grow zvakadaro. Mwana Samuel akakura, vana Hofni naFinehasi vakamukomberedza. Hazvinei mamiriro kunze, audza vakawanda vane kararamiro kavo kakarasika. Mwari vari kuchengeta pakadaro. Mwari vari kuchengeta. Ndatipa usage pacho ipapo. Pane vasikana vanoti pane mablesa. Ndati iwe mwana wechirikadzi uchachengetwa naMwari. Uchachengetwa naMwari. Uchachengetwa naMwari. Uri kundinzwa here? Iwe unochengetwa naMwari. Varoi vachida kukudya vachanzwa appetite, but this time amulume vavakauraya vakakwana. Ndati uyo aigwe paguta reNei akandomutsa aifanirwa kutondofushirwa. Mukaona vatakura mufi kureva kuti rinda rapera kucherwa. But Jesu kuti mahwekwe. Right now as I'm preaching, I want to prophesy dhuma varoi vekumusha kwako kuchikombedzi, varoi vekupinga, varoi vekwagutu, varoi vekumusha kwako kuSlovenia. Ndiri kuti vakabata future yako, vakananga nayo kumakuva. Dhuma naapateka. Hallelujah. Paifanirwa kuzounganwa iwewe parufu rwako. Paifanirwa kuunganwa pari parufu rwako. Vari kuzoungana pagraduation yako. Vari kuzoungana pamuchato pako. Iwe muroi wako aiti hachati, achange aripo pamuchato pako. Achange aripo. Uye achabvisa chipo. Ndoda kukuchenjedzai zvangu mafambiro atinoita nehama yangu. Ukaona wachata vakaira, musati manoshandisa zvipo izvozvo. Konzerai kuti mufundisi auye, handiti manje andoipo. Konzerai kuti ndiuyepo, kwete kuzokamura, no. Kuzoropafadza nokubvisa zvituko. Nekuti zvimwe zvipo munozvipuwa nevarume. Izvezvi vangu muri kushumbikana nokuda kwechipo chawakapinda. Kubva pawakagamuchira chipo ichocho pamuchato, zvinhu hazvina kukumirira zvakanaka. Saka peuchachata iwe nherera, ita mufundisi tangai maropafadza. Tisati taibata mari, tisati tashandisa zvinhu izvi, tibvise zvakashurikidzwa. In Jesus name. Hakuna nhumbi ichagadzirwa nomuvengi kuzorwa newe. Isaiah 54:17 ingakukurira. In Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Zvikanzi James, a bond servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes which are scattered abroad. Vanhu vanga vatiza persecution. Ari kuparidzira matribes atiza persecution. Vanhu vari kutambudzwa, vari kumanikidzwa naEbhani, vachinetswa neRoman government. Ivo vari maJudha, vari maKristu. James anonyora kwavari, anoti iye, my brethren, count it all joy. Muti mufaro bedzi kana muchipinda mumatambudziko akasiyana-siyana. Naye hama dzangu zvoomeka sedzere. Vanhu vari pakumanikidzwa, ivo voti muti mufaro bedzi. Warwarirwa nemurume ndouya ndoti, bradakadzi, fara mudikani, iti mufaro bedzi. Munhu ari kuona vanhu vakamanikidzika. Ari kuti when you go through various trials, count it all joy. Count it all joy. Why? Because this test is giving birth to a testimony. Ari kuti you are being tested so that one day you will be attested and one day you will be accredited.
ari kuti muchaona chitupa chekukunda mukafumira muchikoro nemuna Juni kunotonhora. Vamwe vachiti handichadzidzi nekuti kwatonhora. Ndino kuti pane vamwe vanhu vakazvinonosa kugirajueta because vakazodzokera kumashure. Nokuti imwe wita vakati hatiti kuramba kuenda kuchikoro kuti kwatonhora kunza uku kugeza ipunishment. But pane vaidzidza vakaisa makumbo mumvura vachiverenga vakapasa. Nothing good comes easy. You grow through what you go through. Unotokura uri mazviri muhuru. Haleluya. Zvava zvakufundisa mumwe murume wemumba kwedu. Mbuya vaitenga mamengo tichidya tichikurasa mudzi. Tine vanhu vane tsika iyo yekudya vachirasa siti. Mamuzviona? Fungai matomatoes amatimadya kumba kwenyu. Masidzi acho ari kuitepi. Muri kurova zvese nemasidzi acho anditi. Asi ndi kune need yematomato uku muri kurova nesidi. Isu tairasa modzi dzemamengo. Tadzirasa kugomba kwaipiswa futi. Dzotsva nemoto. Kwaitsvainirwa marara imomono kwairasirwa mvura ine makoko. But pane imwe mhodzi yakamera ipapo. Ambuya pavakangoiona vakati kubva nhasi haticharasi marara. Gadzira denderedzwa zvakanaka chidiridzai apa. Nekuda kweseed one yamera. Ndoda kutaura uchamera pausingatarisiri. They tried to bury you alive. Little did they know you are a seed. You've got germinative power. Uri kubuda zvakadaro. Pamamonya ipapo. Yabuda ndobva tatanga kutodiridziswa paiva kutochengetwa bro. Ndobva watokura watova muti kutodayo taakudya mamengo atiti mbuya vava vasingachatengi tatakutema asi taitema musidi yakaraswa. Shamwari yangu, kuraswa nevanhu hazvirevi kuti wakarasika. Kusemewa nevanhu hazvirevi kuti waparara. Denga rinogona kukunhonga rikakupa future iri nani. Modzi yakaraswa ndowakava muti watakadya kwemakore. Usagumbukira vakakurasa. Usagumbukira vakakurasa. Vachazobenefita kubva kwauri. Weinoda kudzidzisa Kristu. Usavenga vanhu vanokuvenga. Farira maki yako bhora ndokuti muporesa. Ukavenga maki yako uchapinda ukapuwa red card. Tikuti mubhora farira opposite yako ndokuti zvifambe. You are growing through those tribulations. Uri kuzokura nemumatambudziko iwayo achakubatsira kukura. Unoziva kugomba maikurawo nemagirazi aiputsika tairasira umomo, mapureti aiputsika tairasira umomo, poto dzaboga dzava-useless taikanda umomo. But mumarara iwayo zvimwe zvakatobatsira kumaucha nekuchengetedza moisture kuti modzi imere. Zvese zvakakukomberedza zvakatsvetwa nomuvengi aida kuti uparare. But ndo manyuwa ichakubatsira kusimuka. Ndo mauchi ichachengetedza moisture iri necessary for your future. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Pane vandiri kubatsira here. It are growing through tribulations. Thank you so much. It are growing. Pane vamwe vanonzi vanokuita. It are growing through tribulations. Shamwari yangu, very quickly ndoda kugamuchidza zvinhu zvishomanana zvendichanhamba panapa. Zvishoma zvichakubatsira kuti ukure iwewe mumatambudziko. Unoziva here kuti dambudziko rako iro rinogona kunge riri zambuko rako. Unokurosa through pakaoma pacho ipapo. Amen. Listen to this. Mwari seiko achitendera kuti isusu titambure isu tiri maKristu. Hanomubvunzo unganetsa. But why, pastor, should I go through tribulations? I'm a Christian. Why? Ndombitirei mumatambudziko naJesu. Matiri munoi vakawanda. Posei vakutaura masuwo eHadesi. Nokuti muupenyu tinosangana nawo masuwo eHadesi.
asi haangakukundi. Amen. Reasons why God allows us to suffer. Reason number one, to identify with Christ. Mwari anotitendera kuti tiite suffer so that we identify with Christ. Amen. Udza neighbor wako kuti tifanane na Kristu. Isaiah 53 verse 3. You know, he was despised and rejected by men, and men of sorrows and familiar with suffering. Saka iye Kristu kana akasuffer for us to identify with Christ, we also will be allowed by God to go through suffering. For us to identify with. Hallelujah. Romans chapter 8, verse 17 to 18. Now if we are children, then we are heirs. Heirs of God and co-heirs with Christ. Indeed, we share in his suffering in order that we may also share in his glory. If you can't share in the suffering of Christ, you cannot share in his glory. You cannot share in his glory. Hallelujah. Akuti Yesu tirivana kana tirivana tirivachire nhaka vachire nhaka pamwe chete na Kristu. Anoti zviro kwazvo tinogovana mumatambudziko ake kuitira kuti tigoita share in his glory. Don't love Jesus' glory if you can't share in Jesus' story. Behind every glory is a story. Kana usina ne story ya Jesu, usana glory yake. Saka we suffer in order to identify with Christ. Amen. Philippians chapter 3 verse 10 and 11. You know, that I may know him and the power of his resurrection, and may share in his suffering, becoming like him in his death, that by any means possible I may attain the resurrection from the dead. In other words, munyori wa Filipi alikuti kuti nimuzive iye nesimba rake rokumuka kuvakafa. Alikuti kuti ndigone kugovana naye mumatambudziko ake, ndifanane naye parufu rwake, kuti by any means possible, even by going through tribulations, that I may attain the resurrection power. Ndikasashira murufu rwake handishiri kumuka kwake kumakafa. Izvinotegerezo uchibva pano mwanangu, enda unonyemwerera. Wakatarisa chikwereti chefisi, enda unonyemwerera kuti Mwari vangu vanozvigona izvi, Mwari vangu vanopfuura apa, kuti mweya wangu pfuura nesimba rwakakukura rukova rwekare, asi mweya wangu pfuura nesimba. Itana Jesu zvinoita. Hallelujah. Hallelujah. Never try to share in Christ's glory unless you are prepared to share in his story. Never try to claim Christ's gain if you can never contain his pain. Kana uchida gain ya Kristu kufarira pain ya Kristu. Iye anotuli adina nanda kunditerera. Ngatakure chi crown yake, ngatakure chi nyembe, ngatakure mapresents, ngatakure chi muchinjikwa wake atiterere. So we suffer in order to identify with Christ. Mwari anotendera achida kuti identify with Christ. Hallelujah. You can never appropriate Christ's fame if you cannot stomach his shame. Usikani shame yake, fame yake hauiwani. Amen. Hallelujah. Kutenda kwako kwa kufanana ni kaiti, mbegu imebisa imesimudza. Zvakatopresa ipapo ndopa zvakablesa mwanangu. Fara nekuda kuti uri mwana waMwari. Fara zvakadaro. Ita neighbor, ndio kurehwa.
Number 2, trials and tribulations conform us to the suffering image and conquering character of Christ. Trials and tribulations anotiforoma kuti tipinde mumufananidzo wekurwadziwa kwaKristu, asi tichinobudawo tiri muforoma yekukuda kwaKristu. Saka matambudziko anotishina, anotimanikidza, anotishepa sezvinomuita ruoko rwemuumbi. Anoumba zvaanoda, kana zvikasabuda anopwanya otanga kuumba panyowani. Ndozvetinoitwa naMwari. Hallelujah. Hallelujah. At times God allows pain to hammer out the picture and character of Christ. Pamwe anoshandisa sando rakufara nevari kunzwa zvinoreva mweya kukereke. Ndichipedza sevisi inoyi ndinoenda nemari yakawanda yekupa, ende iri kuuya manje manje, musadetsera. Amen. Ndiri kuti inini vatikana, pamwe Mwari anoshandisa matambudziko kuti aite hama out. Makamuona munhu anoveza ane kasando achiruva nekachizera. Pamwe Mwari anoda kuita hama out muKristu kwaye achishandisa matambudziko. Deno upenyu huri kutserendende, vamwe venyu vanokusiya mari kare. Ngati deno upenyu huri kutserendende, vamwe venyu muri kubhawa. Mwari anogona kushandisa sando yake kuti ikugadzire. Amen. Ibudise the character of Christ. Tribulations chisel out our pride and sculpture us towards the perfect character of Jesus. Mwari unenge achichezera, achibvisa pese pakaminama, achikwenenzvera kuti unhu hwaKristu hubude huratidzwe matiri. Hallelujah. Hallelujah. Saka number 2, trials and tribulations conform us to the suffering image of the conquering Christ. And suffering image and the conquering character ya Christus. Zvinobudiswa nematrials and tribulations. Number 3, trials and tribulations develop our roots of faith in Christ. Midzi yedu yekutenda muna Kristu inodzika zvakanyanya nekuda kwematambudziko atinopinda through. Makamboona zvinoitika pasi apa panonaita dombo, midzi ichibvenga dombo inondosangana nechikafu. Ndakamboona umwe muti, pane vakamboenda kuprayer mountain kurufaro, pane muti uri padombo so wakapasa dombo ndobva wabuda wakadai. Against all odds, sure, pane dombo pakaoma. Kune hova kumusha kwedu hunodzibata pakukutu, hova hunomera padombo hunotsemura matombo. Ndoda kupa faith yeseed yekukamba inotsemura mabwe. Mukamba unamuona wakabakura dombo kudai, wakabuda neipapo, unozobuda neipapo. Pakaoma unobuda, pakaoma sekukira. Is that very bad? I'm powerful. Is that I'm powerful? So my trials, never tribulations. I need to be thinking about Christ. Now the point I realize that I'm not powerful after all. You will remember that Christ is more powerful. Hallelujah. The hurricanes and typhoons of life's calamities. People hurricane and typhoon. Ekuoma open. Anomuuya kuzokusheka. Paunoshekwa payane midzi yako payakagara panoshekwa. Kana pashekwa pana soft enough kuti midziyo yedu iwedzere kupenetrate. Kusvika yabata dombo rinonzi Kristu. Hallelujah. William Marion Branham anotaura manzwi aya. I quote, every time a wind hits a tree and shoves it back and forth, it only loosens the roots. It only loosens the roots so it can go deeper, get better, and get a better hold. Every time sickness
It's only shaking you, loosing you up, so you can get down and get a better hold on the eternal rock of God's unmovable word. That's how God does it. He sends those trials to test you, to prove you, to shake you up, and to give you a new hold. End of God. Arikuti matrials ariyozokuzungunusa bro. Akuzungunusa arikuita kuti midzi yako iwedzere kudzika pasi. Manzwi anotaurwa nevanhu pamusoro poupenyu hwako. Nekuti kuna vanhu vasina tsitsika. Munoziva here kuna vanhu vasina tsitsika. Vakona kuti nyaya shirikadzi. Bizi kunyaya shirikadzi. Kuna vanhu vasina tsitsi vanogona kutuka anambwa. Havana tsitsi vanogona kutovenga nherera. Zviri kuti vasina tsitsi kudaro. Mhepo yavari kusimudza ndeyekukusheka kuti midzi yako igone kuita depend. Inoita depend. Igoita depend on Christ. Hallelujah. Makakura mchitambura kumba kwenyini. Iwe wakura kusimuka ndo panotanga vanhu kuda kuwa jealous nekuti iwe wakuda kusimudza mhuri. Manje, the best revenge is called success. As your enemies get bitter about your success, may God cause you to become better. Hallelujah. Hallelujah. It's a neighbor. I'm getting better. I'm getting better. My trials and tribulations come to test your faith. Isaiah 48 verse 10. You know, the beholder, I've refined you, but not as soon I have tested you in the furnace of affliction. Saka faith yako, number 4. Inosimudzwa nema trials, nema tribulations. Number 5. Trials and tribulations come to attest our faith. After being tested, you will be attested. It's a neighbor. One day, I'm going to be attested. Sananyora samarako, pani mawana ma certificates pana. Nemukusuru kudenga denga rakamitswa. But well done, my faithful servant. Richimupawa certificate yemukusuru kudenga. Uchipiwa crown, uchipiwa entrance, mu eternal joy. But azvimouyi chete, zvinouya takunda panyika. Amen. Number 6, trials and tribulations come to accredit our faith. We are tested, and accredited. Unotosimuka, zvinouya kuzokusimudza iwewe. Ita ndinosimuka. Zvakadaro. Ndinosimuka. Zakadaro. 1 Peter chapter 1, 6 up to 7. This you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith. Somebody say genuineness. Genuineness, kula the legitimacy. Kula legitimacy kutenda kwako. Isa zoro rabafungwa dzako kana background yako asizoro kana Kristo. The genuineness of your faith being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory. So trials and tribulations come to accredit our faith. Amen. Last but not least, trials and tribulations, number 7, come to humble us. Papa Marani gachida kukuniripisa, nokuti haugoni kuzviniripisa. Vane vaida kukupeta, because iwe papa kuzvikudza kunokubata. Saka Mwari vanotendera upinde nemumatambudziko. 2 Corinthians chapter 12 verse 7 to 10. Paulo anotaura kuti ndakapiwa munzwa munyama. Anoti a messenger of Satan to perfect me, lest he be exalted above measure. Anoti ndakapiwa mutumwa wa Satan munzwa munyama kuti undinipise kuti ndisazvikudza above measure. Hallelujah. Anoti ndikanamata katatu kuti Mwari vabvise munzwa uyu. Asi Mwari vakapa mhinduro yekuti my grace is sufficient. No,
usachema. His grace will take you through. Rega kuchema. Denga rinofamba newe, denga rinomira newe, denga rinokusimudzira. Ndati marara aripo. You are going to germinate, you are going to grow, you are going to be fruitful in Jesus' name. Tisimuke patakataka. Unotenda here kuti Mwari anokusimudza. Unotenda here kuti you will grow through tribulations. Paulo anoti chii chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu. Anolista zvakawanda. Anoti kungava kushayiwa here. Alista anoti paizvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa. Uri mukundi nokupfuurisa. Uri mukundi nokupfuurisa. Nekuda kwaJesu ari mauri. Haleluya. Ndoda kusimudze ruoko rwako tiende pamberi paMwari Wamasimba Ose. Ndichada kunamatirira vashomanana vanoti mufundisi, inini nenyaya dzangu dzandinadzo dzandinotenda kuti mharidzo iyi yadairi yangu, ndine zvakandikomba, ndine zvandiri kupinda through, but ndoda kuti Mwari andisimbise ndigone kukunda. Hallelujah. After tanamata tese, I will invite those so that I will pray for you. Asi vamwe venyu breakthrough yako itori pabasa raMwari. Ndoziva kuti iwe washingirira kusvika kumucheto, hauna chipemba chauya panapa, but you are believing God for a miracle. I want you to pay heed to the word of God and do the needful. Nyora figa iroro uya ukande apa, and you are going to pay that amount. Dzimwe nguva kuteerera chaiko chaiko ndo test yako, kutoteerera kwomene. Haleluya. Vana vanoteerera vanopuwa exam, havasi vanoiseta chavo kuinyora, and exam yese haidi yakapusa, inoomera vanonyora. Iye ndipanoda vapasi hatizivi makore akutonanavira ku20, but ndiri pano izvezvi kunzi uri kunyora exam. Ndakanyora ivo manje manje, unoenda uchihuta, unopedza kuinyora uchihuta nokuti i exam. Pamwe Mwari vaseta exam yako, ezvi Mwari haanozozviona betinopleta next time. There might be no next time for you and me. Pamwe next time yacho unoishayiwa. Do the needful, ita zvaunofanirwa kuita. Ndoda kuti usumudze ruoko rwako, timbotaura naMwari. Vaudze kuti